Mangwanani, mangwanani. Mamuka sei vedare? Mamuka sei vapostori waMwari? Ini ndinoitwa Prophet Chinogurei. Regai nditaure varume, ndapuwa dare kumasowe, ndapuwa dare randanzi nditaure pamusoro penyika yedu yeZimbabwe. Ndanzi nditaure mashoko aya pamusoro pemhuri yose yenyika yeZimbabwe nedzidziso yandanzi nditaure. Panguva yandanga ndichinamata mangwanani ano ndiri murenje, ndaona ropa radeuka muZimbabwe mukupera kwemaerection. Ropa ratanga kuparara. Raparara neiko? Zvanzi bato riri kutonga ranga radyiwa, asi bato riri kutonga ndaona varume vakuru vachimhanya mhanya kurova vanhu nokurwisa vanhu, asi ndaona bato riri kutonga kwokupedzisira rashandisa pfuti, asi ndazoona bato rinopikisa ratsigirwa zvakasimba norudzi rwachena, asi ndazoona zvombo zvichibuda nepanyika yeBotswana, nepanyika yeZambia, nepanyika yeSouth Africa. Ndaona nyika yeZimbabwe yakombwa nepfuti, ndikaona yashaya kwekutizira. Ndaona varume vakuru vakumura mabhatye vachitiza vakananga neMozambique, asi vazhinji ndaona vapinda mumajeri. Ndanzi nditaure nekuyambira maminista eZanu PF, maMP eZanu PF nemapurezidendi kuti kumberi kwatiri kuenda, kana vari vamwe vashandure mufungiro wavainawo, nokuti zvavari kufunga ndaona zvapikisana. Ndikaona vakundwa kukupedzisira, pfuti dzatsviriridza muZimbabwe, pfuti dzatsviriridza muZimbabwe. Ndaona bato riri kutonga rakundikana kwokupedzisira, ndaona rakundwa nokuti ndaona vakuru nevadiki vabatana, ndikaona youth yose yatanga kurwisana nebato riri kutonga. Ndati nditaure izvi munguva yatiri kuenda yemaelection. Mhuri yeZimbabwe, zvakuda kunamata, zvakuda kushinga. Vari pachitsuwa vanamati, vari pachitsuwa, vari mubako vanamati, vari mubako. Hazvina basa kuti uri mukomo kana kuti uri mugungwa kana kuti uri mumvura. Methodist, Roma, Zion, Anglican, Salvation Army, Zayoja, Marange, St Peter, Mugodhi, Zviratidzo dzose, postori dzose, ingava yekwaManhango, ngatibatane waMwari, tiise musoro pamwe chete. Vatendi navari muhurumende, manesi, maticha, masoja, mapurisa, ngavamire vaite chinhu chimwe chete. Nguva yatiri kuenda ine hondo, ine moto, nokuti bato riri kutonga ndaona riri kutoronga zvehondo. Ndaona vachironga hondo inotyisa mukupera kwemaelection, nokuti ndaona bato riri kutonga radyiwa zvinotyisa, ratadza kusvika kana panhingi chaipo. Ndaona radyiwa zvinotyisa nokuti vanhu vazhinji vari mubato reZanu PF ndaona vakapfeka chete jira, asi mumwoyo yavo vazhinji ndaona vavhotera Nelson Chamisa. Ndaona pachingonzi Chamisa, Chamisa, nyika yeZimbabwe, asi handina kuona Chamisa apinda muofisi nekutanga nekutanga, asi ndaona zvarwadza nyika dzepasi rose. Ndikaona Chamisa atsigirwa nepfuti nezvombo, ndikaona vakomana vadiki nevasikana nevakomana vapandukira nyika, vatanga kurwisana nehurumende iri kutonga. Asi mhuri yeZimbabwe, ndauya kuzotaura shoko iri ini Prophet Chinogurei kuti ndikuudzei kuti zvanzi Nelson Chamisa ndiye munhu achatonga nyika yeZimbabwe, ndiye munhu achashandura kunyange dunhu reSouthern Africa. Ndaona azoverengwa neAfrica yose. Aita zvishamiso nezviratidzo pasi pezuva. Asi ndati ndiite yambiro iyi, zviri kufungwa neZanu PF ndanzi ngavasiye, nekuti ndaona vabuda munyika vachimhanya. Zvanzi dai vari vamwe vagara pasi, kana vadyiwa vopa mukomana chigaro murunyararo, voregererana, vosunungurana, nyika yafamba zvakanaka. Nekuti kana mwoyo yemaovheti ndaona iri kuchema, kana mwoyo yana Mujibha iri kuchema, yana Chimbwido, mwoyo yemasoja chaiyo yenyika yeZimbabwe ndaona vakadhivhaitana hana dzavo. Asi kupera kwemaelection ndaona masoja aparadzana, adhivhaitana. Ndaona masoja atanga kuridzirana pfuti ega ega. Asi kwokupedzisira ndazoona masoja anopinda kuda kunotonga nyika, asi zvazokoniwa nokuti pfuti dzazorira. Asi kwokupedzisira ndazoona mukomana achipinda achitonga anonzi Nelson Chamisa. Da kutendai, mazviita hama dzangu, mazviita hama dzangu. Vanofambisa mashoko aya vaafambise norugare nerunyararo. Ndinokumbira nokukurudzira wemapato ezvematongerwo enyika vabatane, vamire nemukomana, nokuti munyika yanzi ichatongwa nomukomana anonzi Nelson Chamisa. Kunyange mukaramba, kunyange mukadini, kunyange veZanu vakagumbuka, kunyange mamwe mapato akadini, kunyange nevari kushandiswa, asi mukomana anonzi Nelson Chamisa ndiye andaona achinzi ndiye ane tsvimbo yekutonga nyika yanga yakareba, yanga ichipenya chaizvo, yesilver. Kureva kuti kana akutonga mukomana uyu, ndaona achitambidzwa tsvimbo inopenya yesilver yaanga akabata ari pachigadziko chaanga akagara. Ndinoda kutendai hama dzangu kuti vemachechi, ndanzi ndikupei yambiro iyi: budai mune zvematongerwo enyika. Ndaona vazhinji vari mune zvemachechi, vatungamiriri vapera kufa mukupera kwamaelection kana mhirizhonga yatanga. Ndaona vazhinji vapera kurwiswa mumatunhu avakagara. Madzimambo, ndakupai yambiro iyi. Ndaona matiza nyika yamunotungamirira, nyika yamunotonga. Ndanzi budai mune zvepolitics, ndanzi budai mune zvematongerwo enyika, masabhuku nemadzimambo. Ane nharo, aiwa, ndinomusiya wakadaro. Anonzwisisa ngaagare akachengetedza upenyu hwake. Toda kutendai, mazviita neraJesu, amen. Prophet Chinogurei, ndatenda.